Inoti kuziva kunoda kuzivikanwa nevanhu kuziva. Kuda kuziva kunoda kuzivikanwa nevanhu ndiko kunoita kuti vazive, asi mukati mekuziva mune kuziva kuziva nekusaziva kuziva. Kuti zvinzi ninga anoziva hunge zvatoonekwa nevanozviti vanoziva kuziva kuti uku kuziva. Asika, ivo vacho vanozviti vanoziva kuziva havazivi kuti pane kumwe kuziva kwavasingazivi kuti kuziva, saka havazivi. Chati home chareva chareva nekuti chaziva. Kune uyo anonzi nevanozviti vanoziva haazivi chokwadi ndechekuti anoziva. Zvinoenderana nekuti pamusoro pei paari kunzi azive. Zvino vanhu chinondinetsa ndechekuti kana shoko robvunza roti akachenjera aripiko? Muiti wenharo wenguva ino aripiko? Nekuti nyika kubudikidza neuchenjeri hwayo haina kuziva Mwari, Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese kubudikidza neupenzi hwezvinoparidzwa. Wakachenjera here? Unoziva here? Kuziva kwako kunoziva Mwari here? Kana kusingazive Mwari, ndinokutyira kuti une kuziva kune dambudziko. Wow, that is my favorite. Thank you so much for that one.